Right, nasi tableswa newedu hanzi MC epaBasingstoke. Saka handine vanhu vacho vableswa vese vavo hanzi tongova pama10 pamunhu indapiwa hangu 20 but hanzi ava tongova pama10 varipo vese MC asanda zvengome ranoti ungori MC bizo chete hai shortcut yezita aiwa but vakapenga wa thank you very much makanyanya MC papo ndakawedzera vamabvisa ipapo yevi chakugirai aiwa thank you masipaka apo 10 MC tazviona maspaka iyo 20 kuita 10 muri muwedzerwe pamabvisa ipapo munoita zvaifanira zvaitika paEaster but inyaya yekuti Easter mari yacho anga isingatoreki saka ndatozoti rega nditore nhasi azobudira nhasi chero mutsara unogona kukopa uzobandototo kodi akazobera paisi hati atakatotsva metiri arikameti yakabanda gesi saka zvinenge zvakuita 50-50 saka vakati vacharo second round saka second round chinenge chine vamwana ngatimbotanga neBasingstoke masipaka yasvika gauranda apana akawani masimbisa vafana vangu MC ndiri background atowena kawani pane kazoteta kuseri kwevhidhashi takukubate muri furu kawani kawani thanks